kwanzi nokunakidzwa nokungotsvaga vasikana ndangobhoika nawo zvimwe zvitine stress dzangu let me guess ndakutsvaga wechitiri anondipa vakomana nevasina ndokutsvaga mumwe manje asi haana kumutsvaga achida kuti anga ari unogara kumba saka ari kuti ina handidi kuti asikanwe kumba uyu wechitiri ndibatsire ndoita sei because ndo zvaanga achitaura munhu iyeye achiti ndiri kunetseka handisi kutomboda kuti ange ari kumba asi ndinodana naye asi iyeye unoziva vari kumba tu ava tu vari kumba havamuzive iyeye kwai ndiri kunetseka ndodini asi pakuona kwangu ari kuti ndinoda mukadzi wangu wechitiri asi handidi kuti asikanwe iye unoti ndinoda vakadzi tu ndo zvaari kuti ndo zvandaida kungova netuichi madzimai vakomana ndiwo vasikana uyu akangozopinda apa uyu wanzi ipapo ari kuti ane mudzimai ane mwana wani sori mukomana wechitiri saka ayusi waundyire here kana nhafu yamunogara muchibvunza kuti kukara ndokumwa chipa ndoti kukara ndine mumwe andakataura naye iye akaramba kuti pamhepa ndiri kuti ndibudiswe anga ane mudzimai wake ndobva asarudza wechipiri wekutanga ndobva aenda saka iye ari kuti mudzimai wangu noti vane vana vese asi mukadzi akatoti handichada akugara kwakewo nevana vake iye akugara nemwe mudzimai wechidiki asingachadi mukuru akabva ati aizvi handizvigoni chisarako nemudiki saka nemamazwe mukuru akudanana ega akasiyana nemurume uyu number 1 wacho yes saka ari kufara here kuti mukadzi wekutanga akaenda ari kubatikana nazvo zvikutomurwadza because iye anoti mudzimai wangu chai ndiye wekutanga saka ari kuti hazvisi kundiitira zvakanaka dapamba nenzira dziripo dzekuti ataurika naye mukadzi uyu adzoka zvanga zviri nani but mukadzi ari kungopa condition yekuti ndinongodzoka kana ndiri 1 kana une zvauri kuita kunze ndisingazivi handina problem but kuti tigare tese chizikana kunzi tiri madzimai ako inini izvo zvandikwanise. It's Capital 100.4 FM Harare Zapi. We're looking ourselves into the mirror yet again, right? Crunch. Tinogara chitaura nyaya yebarika polygamy as having something that our fathers and our forefathers walked with, and often enough there was a bit of pride in that. But look at us now. When you're looking into this discussion, do we know how to walk the walk of polygamy, the dignified way that our fathers and our forefathers walked? Or have we confused our culture with convenience, with lust, and commitment with a chaos? Was polygamy free for all? And if it was dignified, how did it carry that dignity and order and responsibility? Did a man have to prove that he had means, that he had wisdom, the heart to hold more than one woman, more than one family? It wasn't considered cheating in the dark. It often was built openly. But today, we keep asking, is this possible? Or has modern law, religion, and even Western whispers confused our African rhythm? These are the questions we're asking ourselves. We've been speaking to Gabriel, who has been honest and open to say, I too came from a one-woman man, but I soon found that I actually did want to have more than one woman and do it dignified. Well, this morning we have the honor of meeting his wives so that we can hear their perspective of this experience. Iwewe kana uchida kupinda muhurukuro uchida kubvunzawo mubvunzo tinofamba sei 0719-100-404. And he's not really here as a symbol but as a man who's openly and honestly chosen this path, and we want to continue hear the truth. How do you build a house with many doors and still keep the roof strong? How do you raise children who don't feel like strangers? And how do you honor one woman while loving another? Saka Makabondo, in all this, so far kudzidza kwandaita ndezvekuti zvinoda kushinga, zvinoda kuti uve murume, murume chaiye, nekuti
pakutaura kuri kuita varume vazhinji ava vari mukati mazvo vane machallenges avari kusangana navo. Mamwe acho ekuti anonetsa kuti zvigadzirike. Imwe yacho ndekuti havana zororo handi murubataka. Like for example, wandataura we7 vari under same roof, hapana kuzorora. Chechipiri kunyatso kuzadzisa zvido zvavo zvese madzimai aya zvakaoma. Makatarisa madzimai aGabriel asvika Capital 100.4 FM. We're also live on our Facebook page if you want to be a part of the discussion as well. We want to figure out why would a woman in 2025 accept or not accept polygamy, even call it honorable? How would she carry a sense of self-worth in a world with many wives? And these questions are the questions you've been asking. Na Kabondo, na Minister Mada kuti vakadzi vava vanenge vasina mufaro tikati ko imi munovataurire variko kuzve, and we are very privileged this morning that we've got 4 of Gabriel's wives. Makavatarisa vamada munoti havasi kuchengetwa nemadzimai. Kuchengetwa kunogona kuvako, but muviri mwene wavo unozozvinzwa zviri mukati votaura kuti tinoguta sadza asi zvimwe zvogona kusagutwa. Ndokuona ndiri munhu kandi ndinoona kuti ini ndine uhani ndine pendinotomboti zvakaoma kuda handina utano kuda asi ndinoona ndiripo handine utano asi ndinoona kuti munomuona ndikunda uyu mene wakabanda kana muine nharo ndo zvamuri kuona sofa ndingoti ndiri kuti pari kushandwa. Pari kushandwa. Nekuti ndinotoona 2 vanotoona vakazvitakura. That's the futi. I don't know. Asi avo kugeza vakageza. Vakasatogezwa pakawanda so unosiiwa. Unongona mawani. Unoripa mawani. Pakatodai apa unotogeza zvokutokuara nemvura. Bozi pakawandwa. Asi kufara varuradza kuti papati kwatiri vari kufara achizeka navamai. Pane zvanaida kubvunza zvanaida kutaurira ndinomwe munhu mune vana nditi musati maenda kure komati mambowa kuti vanonzi vanane vanongonzwa namai gambo vose asi tikudawo kuti muridzi wenyaya ambova introducer tivazive tozotangana nenyaya iyi. All right. Thank you for inviting us. Sakatawaya nemhuri. So I'll introduce myself. Badi, because vana wedu wese vanotangana na D. Yes. So sorry, vangani? 14 Ds. All right. So tichatangira awa ndi my D1. Maybe mune muchismaila muchinza maoko. Awa rapa ndo my D1 camera. And then my D2. Then my D3. Then my D4. Saka my first names kana muda uzadresa my first names Gabriel, Elizabeth, Tanatswa, Maita Eshe, and then Makanaka. Wow. Asi zviri easy on my D1. My D1 I think. Kana mukati my D wese vanodaira futi. Sorry musati mabvunza. Kuti muzoti vese vana vanonzi ana D. Makagara pasi mukawirirana mese muri 4 here kana kuti makasvika zvangovapo kudhara. Zvekuti zvakarongwa nevava 2. Ndopatitangira mubvunzo. My D1 na baba D. Amisi makaironga muri. Zvinoitika ndezvoti patopa mazita. Tino like inini tinopanana privilege. Wana wedu wese vane mazita 2. Reshona nerechirungu. Saka ana mama vanondipa the privilege yekunema the D1. But vanopa the other one. So you will find with all of our kids vanoshandisa concurrently 2 names. Sekuti Dano Rose nokutenda mafunde. Saka prominently nokutenda rinenge riri mama ndo vanenge vakati inini I love mwana wangu ndonzi mai nokutenda. But my D, the D's aspect, they are all Christian names. By virtue of my principalities, like I said, we draw our values from the Bible. So the D's are Christian names per se. Then the other names are from their mothers, if I may put it that way. Yeah. Saka reason atakazviitira ndaitira kuti mukati my D hamusi kuseparate. For example, ndikaenda kumvuma
imagine ndichinzi badhiya vachinzi mai anesu. So it makes sense because ndinombofamba nawo 1 you get it. Saka ndikaenda kumusha kwehour, suppose the hour sipo, we don't need to explain to anyone. Anongodaidzwa ni vanhu vanongoti badhiya avangonzi maidhiya because tingori munhu wani. Haisi element yechitsotsi here yekuti pese pawasvika unongonzi badhiya, kunyange kune vamwe ana nadhiya vasiri kuzikanwa, ngokuti pawasvika munhu anongoti badhiya handi muri kuona. Hapana ka element kakachitsotsi here papa. Nhasi show ayana mai hanti. Thank Saka you. I was bvunzai going to ma-questions say kuna that. mai. Taunza namai. Ngawazviansiri. Ndikona vari kutsvakuda kubvunza. Wamandibvunzawo kuti zviso zvinotaridza kunge zvakafara. Vongu vari mustudio vanogona kufara. Ndabvunza zvokumba, kune zhara yekumba yekukala. Iyoyo ndio inofanira kutaurwa chokwadi. Asi mama confirma yesadza iri sei? Hatizozivi pamwe kuda vanodarika apa nokuti vanhu vetinoona hatina kukura navo vamwe vano miviri inodarika apa vakakura navo ndo vachafona kana kuti vachazokomenda tichatarisa pamacommending section kuti uyoyo waiva ari child apera kana kuti atonyanya kusimba tichauzwa uri kuti imimi musataura zvokunyara murumende wenyu takudedzerai kuno kuti tizive chokwadi chinoita kuti kana vanhu vachinda mberi noupenyu vaende mberi vachiteedzera zvamakadi. Try make it a broad question and not a personal question. Unotodiwa nevanhu vese noti ifamily kana kuri kukalaring zvinokwana here semhuri. Alright, so coloring on this show, because it's a daytime radio, we can't call it FEX. We call it coloring kana kupakura mbiya. Okay. Alright. Saka vari kubvunza kuti mbiya iyi muri kuguta here kana kuti pane unosara achinanzva zvigumwe nezvaro? Yeah. Okay. Maybe mukanyatso kuclarify kuti vamwe kuti kuguta kudii. Alright, tugedze ndiwedzera mubvunzo wavo. Ndoku vari kubvunza iyo kuti pacoloring muri kuwana mese zvakafanana here kana kuti baba vane kwavanowandira kune mudiki-diki? Ndopa example yekuti tine vana vedu 400 vese vanenge vachida mvura. No, she's fine. Ane umwe anonzi Tobias, umwe anonzi Moses, umwe anonzi Ezekiel, umwe anonzi Melody handiti. Kana muchibvunza nini kuti Moses ari kuguta mvura, uyu Tobias asi kuwana mvura, ndizvo mubvunzo wenyu here kana kuti muri kubvunza kuti chinyi? Because kana mwana anongopiwa mvura semadiro anoita mvura. But maybe they are asking kuti mwana ane 20 years neane 3 years vari kumwa mvura yakafanana here. Ndizvo ndomubvunzo. That's the question. Zve zvamataura zvichokwadi. Tingoda mhinduro pane zvese izvozvo. Zvose zvakatowanda. Aiwa, mupe vakavadaire aiwa saka inini kana ndiri semubereki ndinongopa mwana wangu mvura is they require. So inini ndinopiwa, I will answer for myself. I am given as I require. Coloring as I require it. Okay, tichiri ipapo sezvo murimi mukuru mawaniro amaiita mvura kare, is it still the same kana kuti mvura yatapudzika? If I can say ndekuti izvoni answer iyo yakati rebei asi regai ndianza. Zvayakareba ndeyekuti maonero andakazoita after it has been after the process patanga tiri 2 nokuti takatombogara tiri 2 pasati pane vamwe patanga tiri 2 yaiva shoma pane patawanda. Saka ndinogona kuianza sekuti handisi kuti yaiva shoma pakuti ndaisaguta ndakubvuta izvezvi, asi ndiri kuti the frequency in the quality is changed because of experience and also because of probably I think ndinofunga kuti varume vane vakadzi vane usimba. Ndichiti vane usimba nekuti
mukabvunza madzimai vane varume vavo vazhinji vavo vanokomplaina vamwe havatozivi kuti I get what you're going. kuti Yeah. ichocho icho chandinotaura chinonzi kuguta chacho pamuchamubvunza kuita sei asi ari inini ndakaziva here but the quality and the experience now is at another level. Maybe I don't know. I hear you. Okay. Yeah. It's improved. So It's question. improved. This was not always your path. We understood that you, for a long time, were not happy with the way your marriage changed. You and Gabriel were happy to be one man, one woman, and then somewhere along the lines, that changed. And it's so interesting to hear you sounding more accepting. When did you choose to accept this one? Madzimai azhinji tinoti pakauya mumwe munhu mukadzi, it feels, and sometimes society says this, it's a reflection on you as a woman, that you're either not good enough, you're not pretty enough, or whatever may be the reason. How did you get to that place where for you, was this not a self-perception issue? Okay. I would not say, from what you've said, I cannot look at myself and say I've got low self-esteem. I cannot even say I've got high self-esteem. I think I'm okay. I am who I am. But the issue is, my husband took me on the journey. It was not easy. Why? Because the society tells you you are lacking something or somewhere. Even when I'm around, but yeah, it's not really about that. For example, even if you ndikatora mvura inodziya ndikati husband ndakukudzisira mvura yekuti flash auchashandisi iyi, it does not make him change kuti achazotanga kuti nekuti ndadaro haazonochandisi mamwe madzimai. So for me it was an issue yekuti ndaimuti izvoni maybe I think it would be nice if you tell me my issues, because my relatives and as we grow up azvainakidza kuona hama kana a relative pafuneral pouya pane vana 27 iye achinzi ane 1 pamanga ane boys chete kuona kune vasikana 15 and it has always been kuti inini hangu toda kuziva and bond and probably build a family with everyone, but zvanga zvingori pamuromo, because when they released the truth paakazotaura it was not easy, because zvamataura zvezvi started thinking saka vana mama vachati chini, saka my friends angu, we actually lost many friends actually. My friends edu akachinja, but this is our path. I don't stay kumba kwao. This is what we chose. Which is okay, because for number one, that's where most women are battling. So for you, my D1, what makes this kind of relationship that you have honorable? What do you mean? Because for many people, when our husbands start to bring number 2, number 3, number 4, there's no honor in that relationship because he's chosen other people. But you don't seem to feel like it's not honorable. You are proud wife of your husband with your core sisters. So it's an honorable union that you're in. I actually think this is actually more honorable. I've got sisters that I never had. Okay, I've got my sisters, but like for example, yesterday with my hand. One of my sisters, I'm thinking, even if I've got a sister, a blood sister, she would not have driven from Mudiriro to come and bath me. Even if a maid was going to do that, it was not going to be honorable. I think this is my territory that I'm reigning as a queen, with other sisters with me. Yeah. Yeah, the last. Yeah. But it seems Mugirangi Amaine Nemwana kana Takatarisa. Okay. Apana vanombo vachitere mwana wenyero. Vakawanda. Zvozodinya ngwakadero. Zvandikuedza kubuditsa ndezvekuti ndikuedza kutasa the level of understanding Okay. yenyu kuti manzwisiro amunoita imimi
namainini anenge ari pasame level here? Obviously no. Okay. Anofana kuita same level. Ndo patikuya napo ka. Toda kupetserana. Why ndiri kudaro? Nekuti mainini rudo rwavo runenge ruchiri rwakati attachment haisi akati nyanye here kumurume than imimi kupfuura imimi. Ndikumboti mudzokorodze futi sa azoansa zvisizvo Ndizvozvo. like mukuti zvonizvo rudo rwangu rwandinaro Attention yenyu from my imimi. husband. Yes. kuti attention yangu nawo tiri Kuti imimi hamurwadziwe here muchiona pamwe attention yaenda uku kana kuti iri kumhanyira uku imimi muri kuona kuti ndimi muchiri kupisa ndiri panyika. mubvunzo endo wakafana nekuti he's my dad and baba wangu ava ndisisi wangu ndini mufana baba wangu obva watengera inini ice cream and obva watengera awa ma-ice cream 5 ndofanira kutsamwa here kuti sangu watenga ma-ice cream 5 ndatengera 1 ndozvamuri kubvunza. Maybe ndima marequest ice cream imozopiwa dzishoma. No, handifaniri kutsamwa ka because she's my sister And older. and yes and she's Ndisisi. older. And also I'm in the process of learning zvinhu zvaivo zvavari kutoitawo. I'm also learning from number 2 not number 1 but ndizvondrema nongoti from my mother mama Tanatswa, from my sister mama Maita, and from her the queen. Saka handifaniri kutsamwa because I'm learning. I'm still also learning. Did you grow up in a polygamous setting? No, it was my first time. Okay. Like when they approached me, like takatanga tiri my friends. So I was told to kuti I have a bigger family. Chika ngiti bigger family unokuti chii. Nyata kuti unokuti. Like atogara pasi kutonyatsa kuenda pa lunch onyatsa kutonisana ngoti tine vakadzi 3. Vakadzi 3. Mudhara musina kuzvinyanyira. Vakadzi 3 hawo. Like ndozvandaita. Saka ndakazoti umwe musi ngati I think I want to visit Kumba Nimvura because pekutanga ndakatanga ndataura pamafoni vachiti ukuyarini and stuff chichi like I come from Mutare like vachitundwa vainyanya kufona vachiti zvonizvo Ndirape? mama Elizabeth and mama Tanatswa. Number 1 and number 2. Like tine maprotocols kumba kwedu kuti kana chida kutanga something ndotanga kutanga with my first sister. Then kana first sister asipo I speak to my second sister. Kana second sister asipo I speak to my third. Handingomaingoita zvinhu without my sisters knowing and my husband. That's how we do our things. Saka vaiga vachiti pesa pataiga achingoti zvino so we need someone anenge ari kwaMutare with our husband. Because hatidi kunge achizvita zvinhu ega nchichiwa chiti what? Zviriko zvakadai. And I was like, I can't go down. So when I started learning, like I felt kuti, I felt at home kuti, kunoka it's the best thing I ever had. God created this guy in a very special and unique way. Kuti ukaudza munhu kunzo kuti I'm the number 4 ku husband yangu, I'm the 4th wife. But people don't know kuti it's the best and sweetest ever thing that happened to me. So here you are, you get married. Yeah. You move in. Yes. What's your life like? Talk to us from when you wake up in the morning. What's your life like? Like Yes. Like adamuka and I was like ndatanga ndaenda nesister yangu kati chimbondo zoti sike chimwe zoita ndinezvechecheche patukwende kuko zvakasvika titumboite Radio. because nenge kutanga ka first time kunoite kuredio. So I was like just be you, just be yourself. Saka pandabva ndabva ndasvika timu iri kumhanya chichitorongesa chitoti komaka usati waita ngati andisikuziva kuti kunoitei saka tanga taita zveschool vazvevana vedu kuchikoro. So we woke up vana mama vachita zvechikoro zvevana vamwe vachibika vamwe vachiorganiza kuti zvinhu zvifamba sei, then vamwe vachiorganiza futi about dad kuti dad wabuda vadya here panze futi we're checking kuti our cars are they clean and stuff
the day-to-day basis. But chinonakidza ndechekuti kana makawanda ka uri one, I think uri one uchada kubata vana vapedza uchada kubatsira murume wako kuti apfeke and stuff kuti adye chichi, but iyi setup ika guys haivhoni kunyepera ii haivhonesi cause umwe anenge achibata ichi mubvunzanira wakawo kwamuri ndokuti saka akataura kuti ari kuda kuti muye kumba ndevamwe ava here kana kuti ndiigwe ava ndakati we need to see our sister ari pamutara. Saka in other words, husband came and like achiti zvonizvo my sisters akwati timbonesana and stuff. Vari kubvunzira i-dating phase yamuri parandi? Ndikubvunza kuti akasitsa shoko ndiani? Ndibaba yakanzi ava ndo vakatanga vauya kuti babaka taona mumwe taona akakodzera, taona munhu wamunotamba naye akasuta kuva mumainini vani vedu. Imi mama makatamba mese vitotaura kuti varungwana to Capital 100.4 FM Harare Zambia. Kuroti maitamba It's our mese main show. We've got Gabriel in studio. We've been looking at polygamy in African point of view. We've been asking ourselves, and in most cases it was dignified. When did it become undignified? Especially in 2025. And today we're speaking to his wives, who are painting a picture of how do they agree to this? Because the impression we have is no woman wants to be in a polygamous situation, even though we've shared statistics that suggest that across the African belt, 1 in every 3 women is sharing their husband. So more than likely we're sharing our husband. So how does this setup not affect your sense of self-worth as a woman? Those are some of the questions we've been really trying to ask, and we're so lucky because he brought them all in and they are happy to share with us why would a woman in 2025 accept polygamy and even call it honorable. Like they are feeling very honored to be part of this, and they don't seem to be struggling with their sense of self-worth. 0719 100 if you have any questions. Whitehead, good morning. In Ndakaona kuti vakadzi vakawanda, they are in polygamous relationships secretly. Vashoma vari pabarika riri pachena asi vakawanda vari pabarika vari muchihwandi. Why vachibvuma barika muchihwandi? Inyaya yekuti vanohla kutarisirwa pasi kumhuri dzavo asi vachitenda kuita small house isiri kuzivikanwa kumusha kwemurume. And I want to throw this to you, my D4, this exact thought process that many women would be happy to say, I'm married, I'm the only one, even though you know that there were other women. Why do you think that is for women? Why is it easy for women to accept being a small house rather than being an official wife number 4? Don't just sorry. You are saying kuti zvoniso madzimai mazhinji ma small house. Right? Correct. And Kashi Majinji, I'm not saying all of them, but we know this. Many women are dating other people's husbands, right? Secretly. And this is what Whitehead is saying. To many women are claiming to be in relationships versus someone like you who is accepted to be wife number 4. So the question is, why is it more women are willing to be small houses than wife number 4? But in principle, you are probably more of a wife than a small house. All right. Vanhu vazhinji vanoda kuti like vanoda zvekuhwanda zvezvo. Why? Vakadzi like if ungazvitarisa vakadzi vane self esteem very low. And so first vanotanga kufunga kuti like ndega ngoti vanhu vanoti maiguru. But nangu handizvida munzi maiguru maini. They're just the same. So vanoti maiguru vanenge vachitya kuti maiguru maybe vanogona kuita zviya zvamunonzwa zvokuti munhu azopiswa nemafuta, maiguru azouya vakareka noise kwandogara and stuff. But ya state of mind yemunhu kuti munhu wainaye is he willing usati wamhanya zvekunopinda mumba and stuff, is he willing kukuratidza maiguru kuti ndozvazvo, and maiguru vacho vane understanding here before murume atora umwe mukadzi pinda mumba. I don't know the answer is correct. Yeah, 0719 100 if you have questions for our sister wives. And that's true. That's true. And those women, are they real? I feel that why was it English?
I don't understand your question, my guy. Try tone. We have a tone. Vamwe tu havachapedza asina kutaura time mubvunzo yakupera. wekupedzisira ndokupa kuna Number 2. kuna Number maidini 2. mafo. Vanobuda asina kutaura. Hanzi mukoma ava vanowanikwa kungo vatiudze vakanyatsozvifambisa sei. Number 2. Number 2. Ina ndida kubvunza iye number 2 mudzi wangu. Ndamboda kubvunza mukavara. Unogona kupindurwa nyanga ava nyanga ava. Ndinokumbira mundipindure nyaya yevana. Tine vana, mese mune vana. Ini panaramba kuuya kuno nyaya yevana. Kuti vana vake havasi kuda kuti aite mukadzi wechi3. Vana ndo vari kudi. Vari kuramba. Alifoti vana vari kuramba kuwatofu ndikaudza mudzimai wacho kuti kuna mai. Kwanzi vana vakatotadza kutambira. Vana venyu vari kudi. Vari kutambira ndakati ndimi muri kumbunyikidza ngoti vana They bvumai. live together. They don't know any better. Iwe mira huko kako. No, but I mean, they don't know any better. Vanofana kupindurira vana. Situation yamarondedzera vamada yakasiyana neyoyo because venyu ava vakazvarwa outside. These are born in this Vana context. vakazvarwa ipapo. Pabarika ipapo. Asi vari kuramba kuti mai vaite Kuti vachite mumwe mai vari kuda kuunzi vauye. mubvunzo vana ndivari kuramba kuti paite wife number 3. Vana wandakaona iwana handisi kuti mwakakura sei. Ndakaona wana chane 16. Saka handizozivi kuti vamwe vacho ndo vakure yakati vadiki. Haisinenge yapersonalized background. inini mubvunzo ndokudzire pane vaminista ndeyekuti pamakauya imimi muchichinja setup yanga iri pambaka vanga vagara vari tuka handiti ka pamakazoti imimi maintroducedwa pamba zvinhu makutangawo handi mune madecisions enyu amaidawo nezvamunodawo maizvifambisa sei kuchinja nekuwedza zvinhu zvakasiyana. wo makawedzera muna kuchinja magere doko havana kuchinja saka zvinokuti pane mastandards akasetwa namaiguru aripo dhara yekuti vese vari kuuya vanosvika chingoita fit in vachitopa kanari. Zvakufana nekuti murori achipinda mumba handiti ubva asvika vamweni vakagadzira pamba pake paunosvika unosvika uchichinja unosvika uchibatsiridza nekuumbidza. apa panogona kunge paipambokutinikuona kuti apa maropa ari but vasvika aripo munhu akaisa effort like my sister here nditi ndakasvika I have to appreciate ndakasvika mumba mune masofa mune chichi ndosvika but iri sofa ndiri dera really saka imimi munongoti tiri kungoenda nezviripo totoumbidza sisika maybe masofa yacho dai so tichibatsirana we are helping There's some cushion akadai dai. kwete kuti aya ndeisaita ndichide pane number 3 tigetsore madzimai nyaya dzekitchen pari very tricky. Mune poto dzenyu here. Mune poto dzenyu mega here kana makangosvika muchingonzi shandisai dzamai guru imimi hamuna poto dziripo. Aiwa handina poto dzangu ndega ndakasvika chinisa zvanhu zvesister semusananguriro wamaitirwa nesister yangu iyi kuti kusvika kutowedzera kuti mapoto aitaishandisa aya takutowedzera mangu ichingori kitchen 1. Saka hapana nemapoto ake mapoto ndenyu mese. Ndambobvunza kuna Gabriel mai ndiwo ndodzokera pane chivanhu chedu hatitoone kuti muri kuchita wakatadza kuti unotedzera chivanhu. Toti pane hama dzavava kana dzava dzauya kana pane anything chaitika in life toziva kuti upenyu tinorarama sitichafa panozobvunzwa kuti mapoto amai ndeapi. Wakazvigadzirira here kubudisa poto mbiri dzinonzi ndedzamai nini nhingi kana dzamai guru nhinga dzamukadzi uyu? Of course, I think kana dziyanotengwa nyowani. I think many incidences dzandapindura mubvunzo wakaita seuyu kuti tine zvinhu zvatinoita as a family zvatotounderstanda ndosaka ndati mumbotaura nawo ese directly zvatinoita tichiunderstanda anoziva kuti pane zvinhu zvaunoita for their sake not necessarily you believe in but because tikugara in a community mune one. For example kana tichiri kunzwisa kuti for example number 3 kana number 4 ora totipauya munyowani zvatinoita isusu hatiendi tese takadaiwo kumba kwako hama dzake because tiri kuunderstand the dynamic kuti uya ine society yawasingazvinzwisisi saka ndinogona kutenda naye ari one achisupportwa nevamwe wake wese behind the scenes. Do you get what I mean? Saka we occasionally do that. Pepa ndogara chitaura hatifambi tese takadai ndinotogona kuenda neuyu atori one kumusha kwavo kana kuti vangonoenda vari 2 kana vatozobvunza vanorongama vachikufambidzana vamizana bho here ositoti aiwa wese madzimai angu but if people don't ask we are not at liberty to be explaining our lives to everyone. Number 1. Then number 2 nyaya yemapoto ndeyekuti kana kurunzi paitika incident iyoyo tounderstanda kuti vanokoshesa
zvemapoto. What's wrong? Tinongogona kubvisa ese arimo tongowapa tongotangisa futi nemamwe mapoto anoita mariko. Ndati ndikasabvunza izvozvo kune vanoda kunzwa zvipi izvozvo vazive kuti kana vada kupinda maizviri vanozozvifambisa unotoupi. Mubvunzo anobvunza kuti are you prepared for wife number 5? Very. Muda kusvika kungani? My question would be, my question would be, most people have this impression that madzimai kugarisana kunotinetsa, whether pari pabasa, whether kuri kupi, imi muri 4 munenge muri kuwirirana. Apambaitwa here my incidents wekuti munogona kuitirana godo, which is a natural feeling, it's not a judgment feeling. We all go through that feeling. How do you deal with those feelings if they do creep up, because it's a natural feeling? I answer. Sure. I think just like siblings, vanogona kuonetsana here and there. Vanogona kungoshorana kana kuti munhu anogona kuva envious of the other. But even kumba kwedu kwatinobva we've got the issue yekuti we've got a central person who is him. Kana paita issue, we refer back to him. We discuss. Papada aino apada kuti wasei kana papada sei. Pane zvimwe zvitori very silly. Yekuti munhu anogona kupopotera kuti Colgate yangu yabviswa ikasvinwa neapa yaifana kusvinwa nekuzasi. It's normal. But we rectify. Hazvisi zvokuti musha ungaputsika under any circumstances. We've got to catch the news. Gabriel, how do we connect with you and your family? You're on social media. Yes, Gabriel Mapfunde is my Facebook page. We are on YouTube. Also, we are on. Oh, okay, I was saying Gabriel Mapfunde. I'm on Facebook, our social page, and then we're on YouTube. Known as the Mapfundes. You can follow that up on Instagram. Gabriel Mapfunde on Instagram.